Hanzi makugwerere. Tichiritakara. Tichiritakarara guys. Mayanzo zorora uta kupura dhanzi. Gweru blawayo. Tonight, Gweru blawayo. Blawayo hanzi panzi pachi. Hanza msatu masimuka. Tichitakarara. Benzi no manya. Undercover utaptara kuti sauro. Kuti sauro anongara. Hanzi murukupi. Kumba. Kugweru kunoita ma-hours mangani kusvika ese. Gweru? 3 hours. 2. Alright. 2, 3. Saka hanzi 3 mashoma baby. Ndiani? Pinda. 3 hours mwanzokwana. Nzandise naro ngendimne mdrive. 3 hours. Una munanga ashida utimutsa. 3 hours. Ndakumutsa ishuwa mini. Kupiko. Ndakumutsa wazhinzwa. Ndikaipa chituka ukati wazhinzwa. Oh. Ndakumutsa yini. Ndikuti uboye kanonda zvosaro sei. Wangosvara kwenda namapo. Zvinochengesa mafuta pona uri kundifonera sei. Ko wasara sei. Handifoni yangu yakadzima pamwe yafunga kuti foni yakadzima kati. Indapo pamwe anozviziya zvokuti gedhi rakuita sei. Auya pagedhi vangomira. Patakakwisa uta ndakanda ndakatokumirira kuti ndochata sei uri kusvika ndauya pandagumira pagedhi. Ndashotwa sei ngesatana. Dai wakandiudza kandakamuudza. Nei zvo ndakasvikangana sei zvandakagoita mudhara uya kuti uyai. Ndaitya magesi achabaka ndakakangana kukudza kuti umudzi. Mukusimuka ngoi. Isusu ameno mwana me. Inda machine transport. Ayo. Tikuenda but atiende zvekumhanya. Iwo zvekuenda kwako zvekuenda kwako mwana me. Zvemafuta akusisina because tinosvika Manheru. Kuenda tinoenda. But hatisi kuendera kumafuta isusu tikuenda Manheru. Ndafunga kuti makaronga. Takaronga kuti ari kuzonditora makuseni. Pamwe unakafoni isingaiti. Inanchi kuti anongouya. Dai makararama mudza. Ndaumboziya kuti hasi kuziya. Kuti gedhi chichi. Ndatofunga pamwe ari kuzviziva kuti gedhi mazona hasi kuvhurika anokusvika chipinda. Mbiya vangu chaivo vakafanda kuenda unamo. Tozoenda unamo. Wakandirera. Tozoenda kunamo kwadhidhi wakalafu vandisani ndamboona. Ijeni rudanzi mune rudo. Ndimari mune mchema kalafu. In fact anditambi nakalafu mukana wangu. But dhidhi wake handitowazive. Kana mama wake kana ani wake handimuzivi. Kusapota kalafu kuita seko panapa iye achigara pamba pangu nemwana wake kuti chiko ana mata kumata kwenyu mani mundotaura support yamusingaziye kusapotana zvekudrowa ndo kusapota ikoko chibuda musodzi mausangana panhamo nekuti kwafa kwani maiona trauma bond kwani maiona trauma bonding yandaitaura iya painterview. Support yekudrowa foni yangu idaudzima. Anzi mukuuya nguva yekugweru. Tiri kuimba kuma 10 andizvo kabebi. Atitori zvinguva dzekuimba umani. Zvikuuya zvisiyana nazvo. Tiri kuimba kuma 10. Kuuya tichauya asi tiri kuimba kuma 10. Ya.
Zvakafanana nekuti munhu unoziya like kune vanhu vekuti let's say pakafa munhu handiti unonzwa zvichinzi pakamirirwa mwana ari kubva kana kuti kuSouth Africa. Then when you start to investigate you see kuti mwana iyeye pamwe 26 years asati ambona mai vake, you know, instead kuti uitire amai vako medical aid, you know, instead kuti uitire amai vako medical aid, ndansa